Tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamama kamirira. Muchirongwa tinombura nhapitapi dzega, tinotaura nhau dzinofambirana neupenyu, tinotarira zviri kuitika, tigotarira zvakaitika, tigotarira zvishuwo zvenyu zvatinotaura pano. Zvimwe makazviverenga, zvimwe munongozvifunga, zvimwe munongozvinzwawo. Asati tapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vatipa chikuva chanhasi veWilsa, vatipa kuti tigone kukurukura. Vanhu vakawanda vari kungonzwa nyaya dziri kutaurika NDS1. Regai timbonzwa kuti vanomiririra madzimai nevasikana vari kuti kudii. Asi tangai mambondiudza mazita enyu, mabva kupi, munobata sei, topinda muhurukuro yedu. Tinokutendai Mai Chisamba, akwazwai vadiwa vatariri. Ini ndinoitwa Vanhukadzi Munhando, ndiri mutungamiriri wesangano rinomirira kodzero dzemadzimai navana vasikana muno muZimbabwe, rinonzi Women's Coalition of Zimbabwe. Ndiri national chairperson ikoko. Isusu basa ratinoita nderekusimudzira madzimai nevanasikana, tichimirira kodzero dzavo, tichitarisira mukana yakaenzana pakati pemadzimai nevanhurume. Ndo basa ratinonyanya kutarisa iroro, uyezve tichitarisa kushungurudzwa kwevasikana nemadzimai mune nzvimbo dzakasiyana-siyana dzekushandira kana dzekudzidzira. Ndiri kuona mune basa rakakura, wanyatsoritamba chaizvo. Asi ndofunga mamwe mabasa enyu amunomhanya nawo zvakare tinenge tichianzwa pakufamba kwechirongwa. Ndouya kwauri Zimandara. Ndinotenda Mai Chisamba. Zita rangu ndinoitwa Lorini Mupasiri. Ndinokwazisai vatereri. Ndinoitwa Lorini Mupasiri, ndiri director weCombined Harare Residents Association. Iri isangano rinomiririra vagari vemuHarare. Basa ratinonyanya kuita nderekumiririra vagari pamwe chete nekanzuru yeHarare. Tichitarisa kuti basa rinoitwa nekanzuru riri kugona here kubatsira vagari kuti vave neupenyu hwakanaka. Tinotarisa zvinhu zvakaita semvura, tinotarisa zvinhu zvakaita sekutakurwa kwemarara, tinotarisa zvinhu zvakaita sekubhadharwa kwemari kukanzuru, kuti zviri kufambiswa zvakanaka zvichifadza vagari here. Aiwa, tinozvitenda. Tiri kuona kuti muri vasikana vari kubata basa repamwongo. Basa irori vamwe vanotanga kutoti vanongotaura zvevakadzi. Hatitaure zvevakadzi chete, hatitaure zvevasikana. Kana muchiteedza zvirongwa zvedu, zuva nezuva rine zvaro. Pamwe tinobata mhuri dzese, pamwe tinobata vana baba, pamwe tinobata vana mai, pamwe tinobata vasikana. Asi mukaramba muchifamba nezo, munoona kuti chino chirongwa chemhuri. Kuri kutaurika NDS1. Vakawanda vanonyatsoinzwisisa here, iyo inomborevei. Ndoda kuuya kwauri Vanhukadzi kuti muchidimbu utiudze. Ndoziva kuti inyaya yekuti tikada kuibhedhenura pano tingatonyora mazipepa anenge mapepa nawo. Imbotipa muchikamu chidiki kuti tinzwe kuti vanhu vanzwisise kuti kufamba nenyaya ipi. Ndinotenda iyi nyaya iri mudariro mazuva ano Mai Chisamba. Ndo nyaya iri kukurukurwa pese tikafamba, vanhu vari kungotaura sematauriro amataura iwayo. NDS1 zvinoreva izvo kuti National Development Strategy 1. Zvichireva kuti 1 kuti ndopekutangidza Mai Chisamba. Chinangwa chechirongwa ichi chakaiswa panzvimbo nehurumende ndechekutarisa kuongorora mikana yakaenzana pakati pemadzimai, vana, munhu wese muno muZimbabwe mune zveupfumi. Takatarisana nedonzvo rekutarisa kumberi uko kuti inonzi Vision 2030 tinosvika sei ikoko. Saka mativi ose anoshandira kana kuti anoita kuti vanhu vemuZimbabwe vararame zvinofadza. Tikatarisa zveupfumi, tikatarisa magariro, tachitarisazve uye zvekusimudzirwa kwemunhu wese muno muZimbabwe. Izvozvo zvakatariswa kuti panzvimbo. Asi ndinoona sekuti izvi zvakaiswa kubva pana 2020 kusvika pana 2025. Kana tasvika muna 2025 tichambozorora Mai Chisamba. Totarisa zvekumashure kuti kwatabva uko tine zvatakwanisa kuwana here. Asi donzo redu ratakatarisa senyika yeZimbabwe takananga kuna 2030, Vision 2030. Ndizvo kwatinoda kusvika tichiona kuti ndezvipi zvataita, vanhu vari kufara here, kwese munhu asimudzirwa here. Munhu wemuZimbabwe panyaya dzeupfumi maererano nekuenzwa kwemukana, munhu wese ari kufara here. Ndinoda katauriro kako. Katauriro kako kari kupa simba radzo. Katauriro kako kari kurakidza kuti munhu wese ane basa, nekuti nyope nguva zhinji zvadzinoita pakangotaurwa chinonzi ndozvadiko, aiwawo ndozvazodiko, zvazogoneka here. Nokuti kunyange mumunda chaimo tichisakura, hatingodhuma nebadza chetu muchienda kumberi.
munoti mukasakura-sakura mozunza, mukasakura-sakura mozunza, kana maamberi uko munocheuka, motarisa ndima yenyu kuti iri kufamba here, nekuti hatidi kungoisa zvimisoka kuti pa20 chakuti na20 yakati toda kuita zvakati, 20 yakati na20 yakati, kana kuti chabva pakati toenda pakati, tisingazotarisa kumashure. Ndakuda kuuya kwauri, imimi ndoziva kuti muri kumirira vagari veHarare, asi ugari hweupenyu hunongofanana nemamwe madhorobha. Kunyange uri kutaura zvako pamusoro pedhorobha reHarare, ndoziva kuti pavakatipoteredza mukati menyika yedu nekunze uko vanoona zvinofananawo, vanogona kutibatsirawo zvakare. Taurako. Chinofadza paNational Development Strategy 1 ndechekuti hurumende yedu yakaratidza kuti iri kufunga zviri kumberi. Yafunga zviri kumberi ikatarisa matambudziko ari kuitika munyika panguva dzatiri kurarama. Yatarisa matambudziko ari kuitika munyika, yakabva yaita urongwa kana kugadzira mugwagwa wekuti nyika yedu iko zvino iri pakati, tiri kuda kuti iende uku. Ndobva vagadzira mugwagwa wekuti tichafamba takadai kuti tione kuti tagadzirisa matambudziko atakasangana nawo. Mukatarisa National Development Strategy ine zvikamu zvakasiyana-siyana. Zvinotarisa kusimudzirwa kwematunhu, zvotarisa kuenzanisa mikana pakati pemadzimai nevarume nevana, zvotarisa kuzvinhu zvakaita sedzidzo, zvotarisa kuti utano hwakadi. Saka iri kubata zvose. Hurumende ndobva yachizoti zvatiri kutarisa matanho ese aya, tingasvika kwatiri kuda kusvika sei kuti nyika yedu isimudzirwe. Saka ichi chiono chakanaka chatinogamuchirawo isusu sevagari, kwete vemuHarare chete asi veZimbabwe yese, nokuti zvinofadza kuti chero muchisangana nezvamunosangana nazvo, vatungamiriri venyu vari kufungawo kuti tozvigadzirisa sei. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa iwaya. Munoziva kuti mukutaurirana, mukuronga umu, tinombodhumana musoro, tinombokwikwidza, tinomboti uyu hagoni, tinomboti uyu anogona. Asi kana tasvika pamwe chete sevana vanyamunhu, nekuti pano pari kubuda yekuti National Development Strategy 1, kurakidza kuti ndezvenyika yese, rupawo rwako, rupawo rwekuti uri mwana weZimbabwe. Mambotaura pano muchitaura mabasa enyu kuti mwana weZimbabwe anoda mvuraga, mwana weZimbabwe haadi kutarisana nemararaka, mwana weZimbabwe anoda basa, mwana weZimbabwe anoda mugwagwa unofambika, mwana weZimbabwe anoda matunhu medu matigere imomo. Ndafarira izvozvo zvekuti nekumatunhu, budiriro yematunhu, nekuti munoziva munyika dzakawanda kana mundangariro pakufunga, vanhu vanongofunga kuti upenyu huri kumaguta. Ndosaka makaona pane imwe nguva vanhu vakawanda vakabva kumapurazi, vakabva kumigodhi, vakabva kumaruwa, kuzoti kuzara mumaguta. Iye zvino zvakawanda hazvichafamba mushe. Ndiri kumbouya kwauri, tozvigadzirisa sei? Wataura iwe kuti munomirira madzimai. Madzimai mukukurukura kuti tinoona kuti kana chinhu chikauya chinokurumidza kuremera mai, sei mai vachikurumidza kuremerwa? Ndinoti amai vanokurumidza kuremerwa nekuti zvinonzi mushamukadzi. Regai ndisimbise tsumo iyoyo Mai Chisamba. Asi rega ndibva ndaigadzirisa mushamukadzi kwaye nekuti kune vamwe vasiri Isu sesanganiro redu ndo zvatiri kuzama kuita izvozvo, kuti toita sei kuti pave nemukadzi kwaye anokwanisa kumisikidza musha. Musha une chiremero wekuti kana zvinhu zvichinge zvauya, aiwa mudzimai anoshinga Mai Chisamba. Regai ndifare ndichiti isisu tiri kufarira futi kamwe kabanduko kari parutivi kanonziko TSP. Ikako kari kubatsira kuti tichasvika seiko sezvambotaura Lorraine. Asi madzimai, ndiri kufara kuti madzimai awingwa nechirongwa ichika panguva yakanaka Mai Chisamba. Aiwa tambofamba mufambo wekusimudzira kodzero, madzimai vari kutozviziva. Chirongwa ichi pachakaparwa nehurumende, ndinoona sekuti mudzimai ari kutora nzvimbo yake. Unoona munhu kana uri mutreki yekumhanya paya, munhu ari kutomira negwara rake. Vari kuita zvemutemo, vari kuita zvemutemo. Tinawo masangano anomirira madzimai achiita zvemutemo. Vari kuita zvedzidzo, vari kuita zvekodzero, vari kuchengetedza kuti madzimai ashungurudzwa tiri kuita sei. Uyezve madzimai ari kukurudzirwa kuti wapindawo muzvikamu izvozvo zvekusimudzirwa kwematunhu. Nekuti Lorraine ataura kuti nyaya dzekuti vagari vagutsikana, nesuwo madzimai tiri chikamu chevagari ichocho. Ende izvozvo zvinenge zvichiwanikwa kana kuti zvichinetsa sezvamataura zvinenge zvichiwana madzimai. Ndizvozvo mashoko makukuta uri kutaura iwaya.
ndinofara kuti madzimai vari kunzi vapindewo. Vamwe vanobva vataura kuti ko kana makuti madzimai, ko varume kana vakunzi vapindewo zvinoreva kuti vambenge vasiri mazviri. Saka vana baba tinokukorokodzai nekuti zvinhu zvizhinji magara murimo. Ndimi kana magwaro matsvene anotaura kuti baba ndomusoro wemba, nditi kurakudza kuti vana baba magara muri mundima iyi. Asi kana uri mundima kachidhonza mumweka, mupinde mese mundima kuti basa riite sei, rifambe zvakanaka. Ngatisangane muchikamu chinoteera.